Vadikani mufaro wangu kusangana nemufanichino chikamu cheMike Samba Show chinobereka mwana anonzi chikuva chemhemberero. Pano pachikuva pemhemberero tinoda kurakidza nyika yese yakatipoteredza kuti kuno kumusha, kuno kuZimbabwe tinavo vari kuzvikwanisa, vari kuzvigona. Tine vana vedu, tinotaura kuti kugona hakuna zera. Ndizvo saka muchiona pano paine vadiki, vanodonzva, vari pakati nepakati, nokuti kugona hakuna zera. Asi satapinda muchikamu chanhasi hatigonongotanga tisina kutenda vakotsveri vedu vanotipa masaisai kuti tigone kutandadzana pasi rose. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka. Nhasi tatsikwa nechikomana chiri kuita zvinogara zvakadaro. Wakadii yako mwanangu? Basimbe. Ndinofara zvangu upenyu wakadii? Uri nani? Kwakadii kunzoku? Kunzoku kuribo. Kwakanaka handitika? Bo ndokunaka ka? Aiwa, tinozvifarira chaizvo. Ndinoziva kuti iwo uri muimbi, asi tisati tasvika pakuimba apa, munhu ane kanhoroondo kake. Haangofumango pachikuva kana kuti pastage. Chii chakaitika chakazokusvitsa pastage? Ndinoda kuti ubva wazvisuma kunyika kuti zita rako chairo unonzi ani nezita remadunhurirwa rinonzi ani. Nhai mibvunzo miviri iyo. Zita rangu chairo ndinonzi Farai Gadzani. Farai yani? Farai Gadzani. Farai Gadzani. Then rekuimbisa ndinonzi Bling 4. Bling 4. Ndizvozvo. So takazvarwa kunyanga. Ndiko takazvariwa. Then varazo relocate kuya kuHarare. Ndoparatanga kugara kunyanga uku wakabva uine makore mangani? Kunyanga ndabva ndiri anchazina nemakore mangani but ndiri grade 3. Wanga uri grade 3. Ikoko kuma grade uku hapana chawakamboona here chaita sekunongedzera kukuimba? Tichiri kumusha uko hatisati tasvika kuHarare. Zvanga zviripo. Ndiudze tinzwe. Ndefarira kuimba like muchurch. Panonzi Mupupure papa. Ndangoenda nongorwa. Waenda kucheche ikwewe? Ndaenda kuFM. So kune mahymns ndo watangoimba pamberi pavanhu saka zvanga zvitoripo zvekuimba izvozvo. Ndizvozvo. Ikoko uri chiri chidiki toziva kuti kazhinji kana munhu achiita chinhu ari mudiki anoda kuita sekakupeswa, anoda kuitwa sekakukurudzirwa. Waikurudzirwa here kuti noti vamwe vaibva kuti zvavakuita pane vakuru izvi, hauzvigone izvi, iwo waiitwa sei kuti urambe uchienderera mberi? So chandimotivata like pandaimba pamberi pevanhu kuchechi panopedza kuimba baba ondiomberera maoko ndo pandaitofara kuti saka ndikutofarirwa kuti ndikuita che ndozvangondimotivata izvozvo. Ndizvozvo zvaikukurudzira zvichikusumudzira. Wanga usingatyi here nokuti unoziva kuti kudii takamboenda kuno umwe mutambo paive nemwana mudiki akanganzi anoimba kwazvo, anoimba, achibva aunzwa pamberi pai akangoti tarisei kuruboshwe kurudyi mhere bovo kuchema. Haunombochema here kana umbosangana nezvimwe zvakambokunetsa pazera rechidikiri? Maybe kudzikisira kuti uri mwana mudiki saka chimbosiya vanhu vakuru vaite zvaruita ndo zvimwe zvaisangana nazvo kuzi unongochingonzi like ngosaizwa mweya kuti una basa. Asi waunombozviteerera kaizvo? But angoramba chingoita zvaizvo. Ndizvozvo. Kuvabereki vako nokuti toziva kuti kurudziro inobva kuvanhu, kurudziro imwe inobva mumhuri. Kumhuri kwako vaizvitora sei kuti iwe uri kurakidza chido chekuimba uri mudiki? Panguva iyo vaizvifarira because taiimbira muchechi saka vaizvifarira because unongotorumbidza. Kana inini ndazvifarira chaizvo kuti kwawakatangira kazhinji handisi kuti munhu wese anofanira kutangira kuchechi, asi nguva zhinji vanotangira kuchechi vane kurudziro yokunamata zvinhu zvavo kazhinji zvinofamba negwara. Wanga uri kunditsanangurira kuti asi makazobva kunyanga muchiuya kuHarare nekuti ndinoda kuti tisvike pastage, ndinoda kuti tisvike pachikuva makuHarare. Chikoro uri kuita chikoro chako uri kudini ndipo kanhoroondo ikako? So pataka kuHarare ndo patakagara kuMbare.
So from grade 3 to grade 7 ndagara nasekuru. Baba kandi baba wamai Anzadzi ya mama namkoma. So nguva yo tangoimbira futi kuchechi, but ndingasenda ndachanga kunyora music yangu inini ndangoimba music dzivangu. Then pandakazoenda form 1 ndo pandasanga kunyora music yangu inini. So ndasanga sara ndagara namkoma sekuru wangu aenda. Saka pana munhu angakutiroedzera kuchechi stereki. Achenda kuchechi saka tatakunyanya kusera Trim Street. Asi mimi chechi mamusinganyatsoida iri zvekuzotinwa izvozvo. Yaimakisa iri mazuva. No. I think zvichongoriko kuti pazera racho roro. Unenge usati wakunzwisisa. Usingagare nemubereki. Hapana munhu anenge kuti enda kuchechi. Saka tarakwanda mustreet ndo patatangonyoro masong edu. Ndizvozvo. Asi wakazosvika sei pakuziva kuti ndinogona kuimba? Wakatanga sei kuti rwendo rwangu rwekutanga urwu rwandakadai ndikazodai wakazvitanga sei? Ndo pandinoda kuti tisvike pachikuwa pastage apa. So ndiri form 1 ndaimba. Asi Bling 4 anonyara here? Ina handisi kunyara sei? Ndikunyara here? Uri kunyara chaizvo zvekuti wakuzondizazawo kunyara ka. Usadaro. So ndiri form 1 ndo pandaitanga kunyora music yangu, but ndesapedzisa ndangona kunyora 4 lines ndisagona kuzopedzisa song yese. So ndangoimbirawo vanhu malines angu, then ndichibira vamwe masong avo kuchikoro ndichiti ndiangu futi. So vanhu pavaindikuza kuchikoro ndo pandaifila futi motivation kuti andifanira sei something changu chekuti tinyasonyora. So first song andakarekoda yanga iri English song, ndo pandatanga kupinda mustudio yapedza form 4. Ndizvozvo. Pesa pandangonyora chingoimbira vanhu kuchikoro mafreestyle, but pandakapedza book 4 ndo pandatanga kupinda mustudio. Ndikati kanimborekoda song. Iwewe musambo wako unonzi chii? Toziva kuti kune misambo yakawanda chaizvo iri kutaurwa mazuva ano. Imwe yacho totoshamiswa kuti izita remumanzu. Iwe wako musambo unonzi? Musambo wedu unonzi hip hop. Ndizvozvo. Ndiwo here iwe unotambwa vanhu vachita kunge vari kusvetuka vachita mwakabva pano akaenda uko? Ndiwo here nai Bling 4? Iwo vanhu vanosvetuka asi avazoende uko. Unongosvetuka uri panzvimbo. Unongosvetuka uri ipapo. Aiwa, tisati tapedza uchazondiimbira nekuti hazvigona, uchangosarudza rwendo rwaunoda kuti undiimbire. Iwewe ndiwo wakaimba Ghetto Youth kai? Kana kuti wakabatana nevamwe muchiita Ghetto Youth? Ghetto Youth. Ini ndinoiti youth nai? Saka ndiri kukangasa youth, handiti? Ghetto Youth. Ngatipindei mairi. Chii chakanga chakupinda kuti uite Ghetto Youth? Ende youth ichirevei? Hauneni ndiri kuigadzirisa manje kuti ndinofunga kuti inoti Ghetto Youth. Pamuri kuti Ghetto Youth mura kuti ndosikirire mughetto mura song ipi? Ndizvozvo. Saka awa ikoko kughetto, handiti tataura nezvekughetto ka? Iwo ndiudze kuti kughetto kunosiyana sei nedzimwe nzvimbo. Nekuti ndinoona kunge kana tichitarisa zvemumhanzi, ivo vekughetto ava vane mafariro avo, ava vekwakati ava vane mafariro avo. Saka kana tiri kughetto, iwo semunhu akaita kughetto, akakurira kughetto, aimboimba ari kughetto, imbondiudza kuti ikoko takatarisa nemumhanzi zvinofamba sei? Iyo skill rauri kutaura iroro. Alright. Kughetto manje tinosangana nezvinhu zvakawanda. Saka mimhanzi yedu atinoimba zvinhu zvanosangana nazvo mughetto. Because mughetto kana chikombeya mughetto nekumasuburbs zvinhu zvakasiyana, nzvimbo dzakasiyana. Kughetto munhu anondorara asina kutodya kwewiki chaiyo atoadya, but kumasuburb kune zvinhu zviri nani. Saka life yekughetto ilife yakatiomei. Saka inoda kushanda. Inoda kunyatsohadhira chaizvo. Saka masongs yayo techingoimbo zvinenge sangana nazvo. Tinokutendai nokuti vari kutaura kuti dzimwe nguva
upenyu hunenge wakati omei. Asi pakuimba paya tinonge tichinyorovesa matambudziko, tinenge tichiita sekusimudzirana kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Aiwa, tinokutendai nekuti mharidzo dzenyu tiri kudziona. Ndosaka uri pachikuva chemhemberero. Nhasi tiri kukupemberera kuti uri kuita basa rakanaka. Bling 4 apa, bling kupenya penya kauko kana ndisingakanganisi. Zita rekuti bling 4 wakarisarudza sei? Izita rakanaka kai. Saka iwe kana uri bling 4 ndini bling 5 ka. Kana wanditendedza. Tokonongozvise papo. So bling. Isusu tiri kuchikoro tangofarira zvemucheno cheno. So ndokubva zita rekuti bling. Saka tinenge tinowirirana. Tinowirirana. Nozvemucheno cheno ndozvandinofarira zvakare. Saka pamwe ndichaendawo kuzoita bling 5. Then so patatanga kuimba kuti rizoiti bling 4 asina kubataura sezvo ndangonzi bling kuchikoro, but pandakatsvaga vamwe vana bling ndakaona vakawandisa vana bling vari kubuda kana YouTube vanenge vakawandisa. So ndaida kuti munhu akatsvaga zita rangu ndiorega rinase rinobuda, pandazoedhira hangu 4 kumberi because 4 ndio mwedzi wandakazvarwa. Chikomana chakachenjera chine nhoroondo vadikani. Hanzi bling 4. Saka zvese zvinenge zvakanyorwa nevakomana ava zvine chirevo. Ari kuti anonzi bling 4 nekuti zvekublinga blinga ndozvaanoda. 4 ndo mwedzi wake waakazvarwa. Saka tinokutenda zvikuru. Ndinoda kuti timbotaura pamusoro penziyo dzako. Unoimba zvinonakidza, zvinofadza, zvinodakadza. Hanzi kusvikira Jesu achidzoka. Noti ndabva ndaona nhoroondo yako wataura nezvekuchechi, kuti wakatangira uchiimba kuchechi, ukambouya uchigara nasekuru uchiita zvechechi, asi rwiyo wakabva wazobuda kusvikira Jesu achidzoka. Ngatimbopindai marwiri. Zvanga zvaita sei? Unoda kuti kudii kuvanhu? So kusvikira Jesu adzoka, tangoreva kuti sevanhu hatifanira kugara takatsamwa, tinofanira kugara tichifara kusvikira Jesu adzoka. Because kutsamwa nekutsamwira vamwe zvinotipedzera nguva. Isusu ngatingozorera merei upenyu hwedu tichifara tichitoenda. Mashoko akanaka vadiya vatariri nevateereri kuti kukufara kwakadiko ndo zvakangonaka. Saka mukomana ari kuti hatifaniri kuzombocheuka kana tatanga kufara. Hazvirevi kuti hazvisangane nezvigozhero. Tinosangana nezvigozhero, tinosangana neurwere, asi kana tapunzika hanzi tinopukuta madhaka naye, tosumuka hanzi ngatirambei tichifara kusvikira Jesu achiuya. Iwe unomboita here makolabhu? Tinoona kuti vaimbi vakawanda vanoda kumbobatana batana nevamwe. Iwe unombozviita here izvozvo kana kuti unoda kuimba wega? Makolabhu anoitwa, tinomboita makolabhu akatowanda. Tichiita makolabhu nematisa akasiyana-siyana. Kana mukacheka tiri makolabhu ana Enzo Aishawo, Voice JT, Jema Griffs. Ndizvo kwezvo zvinobatsira kuti tiri cheimwe audience. Ndizvozvo chaizvo, mashoko akanaka. Saka kana muchinge mabatana ipapo pamunenge muchiita sekuimba pamuunganidzwa, munotaurirana here kuti toda kuimba rwiyo rwakati, kana kuti uyu anonge ane rwiyo rwake, uyu ane malines ake, uyu ane malines ake? Munozvifambisa sei kuti ubude muunganidzwa wakanaka sezvandandichiona muchiita? Munozviita sei? Nekuti munhu wese anofunga zvaanoda, munhu wese ane zvake. It depends. Zvinosiyana kuti collab zvafanira collabora ndaita na Votes, collabora ndaita na Enzo. Maitiro tamaita zvinenge zvakatosiyana. Uyu ndikuona kuya nesong yangu ndoti ndompa zvandaita inini. Ndoti chifamba mulaini rerwiyo rwangu. Song yangu anditi ka. Pamwe pacho angona kusazvitambira kuti aiwa inini ndinechi ndilende nangu nakadai, so ngatipinde muline irangu inini. So tena kukombera zvongoona kuti handizvibi zviri nani. So
ndo mafambiro ayo. Ndinoda kukutendai nekuti nyaya iyo inoratidza kubatana, nyaya inoratidza kunzwanana, inoratidza kubvuma nekuti handiti uri kundiudza panapa kuti dzimwe mumwe anoti izvi hazvo zvandiri kuda izvi, mumwe woti izvi ndo zvandiri kuda, asi pakupera kwezuva munebuda nerwiyo rwenyu kuratidza kuti munonzwanana. Kurudziro iri pano tinoona kuti panapa pachikuva tinopemberera vanhu vakasiyana siyana, asi tiri kuona kuti vanhu vanoimba vari kutirakidza gwara rekunzwanana, vari kutirakidza gwara rekubatsirana, saka vari mundima dzakasiyana siyana. Izvozvo zvakanaka. Irujira kufuka kana kuwarira mukaona muri mundima yakafanana, mukamboshanda muchiti uyu wapa zvako uyu wapa zvako, zvinoramba zvichingobudirira. Ndakaona zvakare rumwe rwiyo rwako Blink 4 ndo zviripo. Waida kuti kudiko kuti ndo zviripo, unenge watopedza iri? Ndo zviripo zvinoreva zvinhu zvakawanda. Mange zvakawanda izvo zvinhu zvanoda kuti tipinde mazviri. Ndo zviripo ndokuti ndo zviripo. Song takaimba tichiti isusu because yanga yakanyanya kufesa nenyaya yemagetauti kuti isusu hatifeke life. Munhu hafanira kufeka life, tenda kurarama sezvausiri. Ndo zviripo izvozvo bo totenda Mwari nezvatinazvo izvozvo. Hatifanira kufeka kuti tikaona munhu ane vari kuwana totanga kuti kunge tiri kuwana kuti asvika pane pavari, kana tisina hatina, tinotsvaga kusasi kusvika tawana. Vadiwa tariri nevateereri, dzidziso yakadzama. Hanzi ngatirarameyi sezvatiri, asi tigoshanda kusvika pane zvatinoshuvira. Mharidzo imharidzo dzamunoimba idzodzo, imharidzo dzamunosumudzira, nekuti vanhu vakawanda unoona kuti munhu akaona imba yakanaka unoona aizendamira kunzi nditore picture, akutora iyoyo yoiswa pamufananidzo. Akaona munhu ane motikari yake yakanaka nditore, akaona musikana akanaka kana kuti saka izvozvo ndozvaukutaura kuti ngatiite zvatiri. Isi hatisi kuti zvakanaka ngatiregei kuzvida, tinogona kuzviita, asi mukati memwoyo wedu ngatigamuchirei zviripo, nekuti tikagamuchira zviripo tinogona kuzvishandira. Ndine mibvunzo miviri yandinogara kubvunza. Unofungei nenyaya yemadrugs? Ndomwe mubvunzo wacho. Iwe semuimbi saBlink 4 unofungei? Ndiri kuziva kuti madrugs idambudziko renyika yese pasi rose. Iwe unofungei? Inongofungawo mafungiro enyu kuti madrugs itori dambudziko, because titoona vamwe vari kutopenga nemadrugs, vamwe vari kutofa nemadrugs. Saka madrugs chinhu chisina kunaka, chinhu chakatoshata. Saka ungati kudii kune vatariri nevateereri? Ndinongoti kusiya madrugs ndo kuti zvigona, ende kana kusati matesta madrugs acho, because unoona kuti addicted now futi uchiti kanditest. Saka stay away from drugs. Ndo zvandingataura. Mashoko makukuta ari kutaurwa naBlink 4 kuti hanzi garai kure nemadrugs. Kakuravira kai ukaravira nhasi mangwana wakuzoda pfuko chaiyo, mangwana wakuzoda drum. Saka ngatigarei kure nazvo. Kunyaya yesocial media unoiona sei? Nekuti social media ndinogara uifananidza nesword, kana munondo unocheka kwakanaka wocheka nekwakaipa. Unoiona sei nezviri kuitwa nevanhu pasocial media? Social media iri kubatsirawo zvakawanda, ende iri kukanganisira futi zvakawanda. So zvinongodipenda kuti iwewe uitora sei social media yacho, ukutora zvipi zviri pasocial media, because pane zvese, pane sugar, pane salt, pane zvinotapira, pane poison futi iripo pasocial media. Saka that depends, uri kutora zvipi zviri pasocial media, because atikwanisi kukontrola vanhu vacho vese vanenge vachipotsa zvinhu pasocial media. Wazvitsanangura nerujeko, wazvitsanangura neudzami. Hanzi pane zvinhu zvakawanda pasocial media, vadiwa tariri nevateereri. Hanzi pane zvinotapira, pane zvinovava, pane muchetura, poison chaiyo, pane zvekupengesa zviri ipapo. Saka Herojira
kufuka kana kuwarira, sarudza chako chekufunga kuti inini ndaenderei pasocial media. Ndinoziva kuti kana tichitandadzana nevanhu vanenge imi mana blank 4 chiringazuva chechi chinomhanyisana nesu zvakanyanyisa, asi handingadi kuti uende usina kumbondiimbira timbonzwa izwi rako kuti ndinyatsonzwa kuti ndiwe. Sarudza yaunda kuimba ubva wangoirova. Tonorova ndo zviripo. Ya irove. Ya tenda Mwari atipa mweya watufema. Hatina mari patuziva watuuya. Zora Vaseline ndosaka ndiupe. Ya. Kondo zviripo. Ndozvatinazvo. Rikanda 4 fuck up. So by all means no mistake. No mistake. Ati pretend. Ngine mari tisina. Kana sina tina. Tuchone zvipa ground. Zviripo. Kozi makwedu ndo zviriko. Shamskana zviriko. Asanda wana chirutsvaka ndiripo. Ndichiripo. Yeah, for. Ini ndingatoimbuka kuti ndo zviripo. Ngatidye zviripo kana kasadza nematemba nokuti ndo zviripo. Ndikugona? Ndizvo. Makorokoto, ndinoda kukutenda mwanangu nebasa rauri kuita. Ramba uchiita nekuti uri kudzidzisa. Tiri kuita zvedu zvekuseka tichiita zvekutamba, asi zvauri kutaura zvekugutsikana nekuti ichocho ndo dambudziko rine nyika. Kusagutsikana. Tingave vakuru, tingave vadiki, munhu wese anongoona kunge zvangana zviri nani, asi ndafara kuti uri kutaurira vanhu sezvazviri. Vadikani, munoziva kuti kana toita zvinoendeka chiringazuva chiye chinokwikidzana nesu, asi hatigoni kupedza tisina kutenda vakativakira podcast set yedu Wamambo Space Creatives, ndo vakativakira ichochi. Hatigoni zvakare kungopedza tisina kutenda vanga vatipa masaisai iwaya ekuti titandadzane pasi rose vedande mutande. Maisamba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka mufunge. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo tine imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisama.